Pamsore dai. Ndakupinza nyama. Pamsore mama. Ndakupinza nyama kudai. Naye kundishungurudza ndiye kudai. Hanza dzangu ine maini kushamba. Ndobva ndatora murume achichema taishupika. Ndobva ndaenda naye kumaini. Ave gadhi. Ndobva ndapuwa gomba. Gomba rangu rakaputika. Ndikaona 6,000 US. Murume ndobva achema kuti usandibvarire kunze. Ndichiramba ndiri gadhi here. Ndobva ndazomutora ndomudamisa pagomba. Ndobva kuchipuwawo 10% neni. Ndinda ndiri murungu. Ndobva ndashanga nzadzi yangu. Zveshuwa. Ndobva ndazotenga property yemumba. Ingeri November. Rakapera. Ndakauya kupurazi. Zveshuwa dambudziko rangu yainge idiki. Ndobva ndarwara nekenza mudumbu. Ndarwara nekenza. Ndobva ndarwara. Uyu murume wangu ari pagomba. Ndianga achiita semushandi wangu. Ndina ndine gomba. Achiti matombo yakabuda wega yakumiro achibata mari ndiyi achitora 10%. Ndichirwara. Zveshuwa ndakanorapisa. Ndikagara kukwaranda 3 weeks. Ndikaita operation kangani ka2. Ndobva ndazobuda ndazouya. Ndikati no ina handichambokwanisa kuti ndingarikave. Ndakuenda gomba. Yochisara kupi kunokupa gomba nanatsano wacho. Zveshuwa mari yangu ndaichidzikira. Tichidaro ndiri kumba ndichingogagadhiza miri yangu. Ndobva ndaona dudu bike yanaro ichi. Ndobva ndamufonera kuti ndiona dudu bike. Chitora mari yeye 10% tinge dudu bike. Zveshuwa akauya nemwanake mukomana anonzi Kufunda. Ndobva auya kumba. Ndobva ndaona dudu bike pabhokisi pekare. Yaita 500 US. Zveshuwa ndobva aiona kuti vanhu chimatora nawo here zvikanzi vadzikisa. Ndobva yani dudu bike mari yepagomba inini. Right, tadaro tichagomba ndikunodzika. Totsvaga masitendi sine vana. Mwana akani yake gomba. Tagara kudaro ndobva auya kuno. Amai. Ndakadzokera kunyaya yenyaya yatataura panapa. Ndoda kuti murume andibudire pachena. Ndotiri kuchazvipa. Aiwa tinoda kuita kwese ikoko. Isi toda kuti mutaure nyaya yenyu. Munokuti tinoswera tiri pano nyaya dzakawanda dzekuti. Zvekutoti vanhu vanotora kana nhauka vanotorasika kuti nyaya ichiri kuita. Ndikabvira neipapo tisvike papa tasvitsana. Tosvika kuzotidaro. Kutadza kunzwisisa kuti imimi musaipe nhoroondo. Muimbotaura ichiti kuti ndoda kunzwa kuti uchiri kundida here. Alright, ngangu ndiro pachena se7 ndagara ari kuside bose yanditurumuza ndiri kujomba. Ndisizoti arugara pati. Amunzwa amai manje. Murume wangu andibudire pachena nekuti ndaane makore 7 ndisina iye. Chete izvo madhudhu bike zvichazoya zvazvo mumashure. Saka pesa ndikugara kuMozambique, ndikugara pauya pajomba. Angasambondibudira pachena nhasi ngandibudire pachena. Ndiziye. Good. Bunyaya yomberi pano. Ndakumbira kupinda kudaro induri 7 years idzi ndiri papiko. Ndakupindawo mudare mama ndakurokota neweso wari pano. Nhau iripo nemudzimai wangu uyu. Mudzimai wangu ndinomuda zvisingaite. Chakaitika kune mudzimai wangu uyu ndechekuti anosimuka pamba pangu haagari kumba kwangu. Anogara kumba kwabhodhi wake nguva dzese idzi. Right, achigara kwabhodhi wake, bhodhi wake ndo andiri kuti ndo auraya musha wangu. Ndokuti bhodhi wake hakwanisi kumudzora kumba kwangu. Izvi ndakudza wana ndiri ndega. Akaenda 4 months, 3 months ariko achigara kwabhodhi wake. Right. Kwakazoita dambudziko kwabhodhi wake ikoko. Ini ndamutevera tawirirana toda kuti titambire Christmas yedu kumusha kwamhene. Ndakamba grocery nemari akaenda kwamhene. Ini Christmas ndokutera kwamhene ndikuona munhu kusina aenda kwabhodhi wake kushamba. Kushamba kwacho ndokune maini kwacheko. Ndikasvika ikoko kwatezvara ndakawira nedzimai yangu tichadyira Christmas kumusha kwamai ari mai vemadzimai. Kwari kunokusei zvikanzi aiwa wakati mimi ndii makawirirana kumba kwenyu saka dzimai wenyu ndiwavo. Ndikasumudzana nemadzimai angu ndikaenda kumba. Hapana kuita 5 days. H6 ndakurwara. Ndikati nechirwere ichi ndoda kuchiona chichasvika papi. Ndokuti matambudziko aya ndisati ndasangana nawo. Madzimai akandimanikidza usiku ndichichema. Zvikanzi ande kwaawati. Ndikatoona kuti ande pati inini ndoda kuzwa kuti ndiri kunotaura ndichiti kudii kwaawati kwacho. Ndasvika murodhi akanditsanangurira.
zvikanzi ini ndaona munhu wokudii anondiroora ikoko, saka ndakafurirwa namai guru kuti andiroore. Ndikati waigoroorwa chirudzi uneni, ndine vana newe 2. Zvikanzi ndozvavakaita mai guru. Alright, handei kuchipatara takunorapwa richiziva chi dambudziko redu. Ndokuenda kuchipatara tikarapwa. Iye akadzoka kumba, ini ndikaenda ikoko kushamba ndarwadziwa. Ndosvika kuiko kuna ambuya. Anyatsobude pachena nyaya kwaHoward. kwaHoward kwe ndakarapwa, ndakabaya majekiseni. Mama bati chirwere. Chirwere chesiki. Akanga nini? Akanga apuwa siki nemurume anonzi Kamuti. Saka ndipo akazotaura kuti ndakanzi ndiroorwe. Ndipo akantaura kuti ndaitonzi ndiroorwe namai guru. Siyana nemurume wenyu anoshusha. Mai guru ndiani? Mukadzi wabhodhi wake mukuru. Mukuru. Ndaambuya ndikaona. Ambuya wangu mukadzi wabhodhi wake mukoma wacho. Ndiwo mukoma wacho. Mukoma wacho. Ndo akanga akufurira nawo kuti chitorwa nemumwe murume. Ndobva vabatira utachiwana wacho ndo akazopa ini. Ini ndokuchienda futi kupi ikoko ndabva paHoward pahospital. Ndokusvika kuya akandirambira zvikanzi munhu waakutaurirai haasiri asi shamwari yabhodhi wacho. Saka munongozova shamwari yabhodhi wacho kuzoti kuna atsana anzi shamwari iyi ndiye akapa chirwere chisisu wenyu. Bhodhi wacho akandirambira tsana makunditaurirai amutaurire inini. Kuda maudza sekuru. Ndikati aiwa sorry ite zvako. Saka ndozvaitika, indobva ndadzoka kumba. Usiku ihwo same day iyo. Ndakazosvika pamusarara ndiri pamusarara paPetra. Mapast 1 dzeusiku. Kuchinaya ndichinayo. Svika kumba kwekwe ndokurara. Ndikati madzimai muona nyaya yaitika. Vanhu vayakurambira. Anzi ndimune ndine hapana chandikuomesera, handikuroya, handikuitei sei. Indakuenda kubasa. Misarai papi? Panopamba. Ndokuenda kubasa. Madzimai ndokusara achidi achitora imwe chembere achitiza nezvinhu zvako. Achienda futi kubhodhi wacho kuya. Vakatorwa neimwe mune imwe chembere mukomboni. Imwe chembere mukadzi, munhukadzi. Munhukadzi. Kubetserwa kutakura zvinhu. Achitya. Ndobva aenda kuya. Waenda kuya. Ini ndikati sezvo vataura chokwadi. Nyaya yadi yapera. Ndokusvika kuya akuchidanana nemurume uya. Dani murume uye. Ndichizotesa kuti wana twanga ndinato manje. Ndikati twana tudiki. Ndikakasa kumusiya munhu. Twana itu ndotutambudza itu. Twakachiri 2. Ndifambe naye ndichimutera chete. Ndakaramba ndichitera kusvika ndamutora. Achitiza. Because akazobva ikoko ndokuuya kuno. Nimusi waneti. Asika musi waneti ndokuudza vanhu kuti nditaure murume uyu ndadarika pana. Ndaenda kumusha. Ndokutera futi kumusha ndikamutora ndikauya naye. Siro ndamutora ndauya naye. Ndakati ndikagara naye 2 months. Ichi 3 rwendo ndaimupa grocery mari enda akasvika kwekuye nawakomana kumusha kwawo futi kupi kwamhene ikoko. Ndakazotevera ndafoona ndiri kuuya ndobva ndatevera. Musi wandakasvika ikoko ndobva ndapinda mumba naundoona vanhu ndadi ndauya. Ndobva kwazoshedzwa munin'ina zikanzi tishedzere mukoma wako uya. Mukoma uya ndobva ashedzewa. Kuti asumuke kuti abude panze zvichaita ndirimo. Zvichaita kuti asumuke. Zvikanzi uri kunyepa muna munhu manijeni shedza mukoma wako uya pana. Ndobva ndabuda. Ndichingobuda ndingoona inini ndobva tanga kutiza mfeso ndiye naye. Naye ndobva ndamuteka akadona. Ndikamurwisa. Akandipindigura akatiza futi. Ndobva ndadzoka ndikarara pamba. Ndarara pamba. Pamba pawo ndichaita noise pambo. Kuseni ndobva vakomana vari 4 or 5. Ini nabhodhi wawo ndisi wokudzingirira futi chi vakomana vaya. Hauda kurwisa inini. Right, ndikati dambudziko riri pamwe richadi richapera semunhu wandakatora ari mudiki ndikati pamwe hudiki. Tiri dambudziko riri harina kuti harina kupera. Tangokura tichidaro. Kusvikira ndatorawo hama dzangu andoti apa ndakatora amai wake ndikaisa kumunda ndikavakira munda. Ndikanotorawo wanguwo ndikaisawo kumunda. Wangu auya ndobva atanga kutengesa chibage. Zikanzi amai wenyu haana kurima chibage panapa. Ndikati ko wako ndo akarima here wandina wamwe. Zvanzi aiwa nokuti tagara tinawo. Patengesa chibage cheyashiya. Ndobva ndati mari maisa kupi. Angandibudire pasi. Rambai muchidzoka pamubvunzo kuti uchiri kundita here. Sanangura kwenyu kuiswa muri kuita. Ndakamubvunza ndikati uchiri kundida here. Aiwa mubvunzo utobvunzwa naavabvunza ini. Alright, aiwa ndinowada hamudzimai wangu. Pasina iye wana ndasingakure.
asi pane dambudziko riripo nokuti bhudhi wacho anoti anopenga matiri kupenga kwacho handikuona pachine imwe nyaya mambo regai nditaure chakatengeswa chibage chanditika dambudziko rotengesa chibage harisi kupera handitika toti tikarima anotengesa chibage chese tosara tiine nzara tava nemakore 3 aitengesa chibage handitika iye zvinezvi akazopinda pamombe mombe dzakatengeswa 3 achiti dziri kufa dziri kufushirwa zvokuti ari kutenga vacho bhaya vacho ndinaye hatouya futi kumwe akasamona tinaye pana yaye mombe manje right patengeswa mombe 3 tizeta mashomo kutenga bhaya watinaye pana panonzi tinaye pana patengeswa futi wai ndine ndabuda pamba pacho hapasi kugarika pari kupisa amai havagariki navo bonde hapana bonde hapana ndakatozotsvaga umwe mukadzi vandakambotanga naye ndo handinaye iwawo ndinawo futi handisi kuwasiya ndinawo futi asi dambudziko ndinapa ipo pabuda mombe 3 pane mashonganyika watinaye pana mashonganyika ndiye ari kutenga mombe dzacho ini singazivi wana wakati izvo isu hatisi kutengesa mombe amai ndo ari kutengesa ndikabvunza mashonganyika zanzi ai ini ndakatengeserwa nevana wenyu naamai asi vanoita kuti mombe dziri kufa aiwa wapedza watsanangura wapedza todzeka kune mamai chimera munoteerera uku kumapomukana kona mai mauya kwamambo muda kuziva kuti murumenyu achiri kukudai ataura kuti murumenyu ataura kuti achiri kukudai ati achinemi ndozvaataura andimazvinzwa because pa7 deni chivatadzira pa7 years aifanira kuti deni chivatadzira aifanira kuti havana ngoti mukuvatadzirayo tinoda kupindura munhu zvamainga imimi muno vati aiwa ini mudzimai ndichiri kumuda asi ndakadzokera zvangu nomumwe wandingamhenge ndadii aiwa kwese akundinyepera handikunyepera pese ndakatomboita bofu ikadhi rangu ikati ndokuhawadhere aiwa ndine maziso ndaita bofu ndobakanditiza kudhiri kutaura zveikati bofu wenyu wakakonzerwa naiyeyero iyo ndakazoya nemunamato sandagera nditaure ndobva ya nemunamato ndobva ndageza ndichiketa foja kachi ndogara nevanangu kupi kustendu zviro zvakuninyepera kuti munhu jere kuti panyaya zvoti diti akatopera kare nyaya kubhuruwo aingotiza ndaita bofu ndobva nditiza ndobva ndagara ndondazinaona bhurvuto andisvapisa akati 4 months asina kuuya ndobva ndapariswa maziso aya ndobva ndakunge ndakuona handiti ndopakazouu ndopatazinogara ndirupi anditiza chokwadi changonaka kwete changonakagatite iri mubvunzo aya mapepe amai imimi amuteererai kuno mati imimi magara 7 years musina kuona murume wenyu ichokwadi here 7 years zaapo usina kuona mudzimai wangu kwete kusamuona kwaari kutaura 7 years hapana asi tima 2 months 3 months 4 months problem yese inoitika kumba kwangu anofonera bhudhi abva nzouya akaenda kuna bhudhi anovapa mari yakawandisa mari iyoyo ndiyo atenderedza musoro amai izvezvi zviri kutaurwa kuti akarwara maziso akabva nekumbomirai makarwara maziso nechikonzero chei zvakaita kuti mafoja gora pera iwo ndobva auya nemunamato ivo vakauya nemunamato zvanzigeza yemunamato yekutanga foja ndakaketa ikaenda yese ndakati mafoja nevana ndandogara nevana ndobva yaenda yekutanga ndobva azouya pin number yavo achinzwa nevana vatengesa foja iyo anamboiona mari yacho ndikati noiyi haina basa ndakuketa yechini number 2 ndobva anzi uya kuno ndikati chipo zvanzigeza chi munamato ndikati ndowe zvanzi foja ite sei itengwa ndikati ko ishi yatengwa sei ndizvoshuwa ndondatora mvura iyi ndakatakatira chindimanikidzira geza chete ndondatora mvura iyi ndondisa padhoo ndobva ndakugeza mvura iyi ndakugeza mvura iyeyi ndobva ndangoketa pepai tapedza kudaro pepai yamakuseni usiku manheru ina ndichaona tikanza uchaona ndikati
kanzi sei ndikati ndichamboona iyo zvosuwa usiku ndibva dzimachi maziso yaya ndikati ina ndibatiwe chiroko kandibata roko so handichaona zvikanzi enda kuteretu teva ndaakuchema ndikati ndobva atiirai ichokwadi here kuti makauya nemunamato munamato ndakauya nawo ichokwadi here chekuti maziso akadzima maziso haana kudzima sachi akatozoataura mashure mangu aenda kwabhudhiwa kushamba asi akaenda kuhospital haana kuenda kuhospital kuti aende sori pamusoro imamo ndinyatsobvatsanangudza ipapo ndini ndakaita kuti agone kuona akaenda kwabhodhi wavo akafamba kwaakafamba kwesachijirwa mari akazodzoka achifambira nyaya yemaziso ane tsanga akaita problem imwe ziso rione wani rakarasara saka tsanga robva yadi yobva yavhara ndobva waenda kwabhodhi wavo tsano wekuno ndikati ko inini ndowekoko madzimai akaya wega kupi ikoko haana kundirayira kumba kwangu kuno vakageza here mvura yemunamato munamato takageza tese akanzigeza okay vageza kuti zvichendure bhara rifambe zvakanaka kuti chimwaira fodya yedu whatever izvozvo kunyaya yenhingi yemaziso akabva adzima ipapo kwete ndakatozoudzwa aenda kwabhodhi wavo after forge yatengeswa kwabhodhi wavo kwacho akafamba inini ndini ndakazorapisa futi maziso yacho ndakaenda kuNorton kuchipatara asi waiti taroiwa pane nyoka yanzvadzi yangu inini kwananzva maziso nyoka yanzvadzi yangu inini n'anga yacho yaiti nyoka yanzvadzi yangu ndo yavarapa maziso ava yavananzva maziso ava watadza ukarapa maziso aya awakanga wandiwiga hawana kubuda pachena kuti ndamupa wai neimwe mari wana akadyiwa maripa saka ndazozvinzwa later on awakuona ndobva ndazotora wakomana ndikati ndinotora wai dzangu nditokiramu kana achiuraya achauraya inini n'anga ndobva ndanotora zvikauya kumba asi vakanorapa kuNorton saka ishuwa irama inini kuti tokine wai zvakaenda kumwa zvakaitika bhozi wakashedzwa kuti chokwadi zvakaenda kuti rapo ndiona ndobva ndatadza aenda kumwangaenda kuti kurape kuti ndione zvakazvatadza saka chokwadi yekuti makazoenda kuno vakazokuendesai kuNorton andikaendesa nanzanzi ndovazonditora manje avatiza wakata 4 months asi kuNorton ndokazeta kuti muone ndobva azouya ndakutotsvaga manje asi kuNorton ndokazeta kuti muone ndakatozofamba nemunamato kana nhasi zvokuNorton ndokazeta kuti muone asi kure munamato wacho makageza mese nemurumoni aiwa ndakageza ndini ndega padhoo akuramba kwakuti mageza mese ndakageza ndega padhoo takageza tese mhuri yese kutoziziwa mhuri yese kutoziva kana pamba pacho nemhuri zvese takati munamato ngatigeze akomana tese tikageza tikanotengesa fodya inini ikabudisa mari iwo andobva mwanasikana akazonotengesa neumwe munhu mari aina kubuda handitika mashure maizvozvo right musikana abva tora mari yake yese abva agumburisana namai vake izvezvizvi kana kuti mafazha acho akati handichari mafuta akabva anetsana namai vake mukomana abva abudiwo pamba musikana abva abudiwo pamba ipo pakasara kadiki kaaifamba nako nemota because haitichi mibaba famba nemota bhekwenyu ndinofamba nemota nekakomana kadiki ke23 years kampani kaikanga drive hanzi mibaba mibate mota yeHonda Fit iyi ndeyangu inoti inini right mota idzi dzobva dzafa handitika ndopakuti andetesine motobheki ndopanakati kwirai mota iye muende nekomana upi wamaifamba nayo iyoyo ini ndiri kusunga mitsara yangu ichitengesa ndobasa randiri kuita ndichiodha ichitenderera nhasi unoyo akadzingwa kushambwa kwabhodhi wavo nokuti kwabhodhi wavo ari kuti anzi anopenga izvo ndakatopopotedza nawo hapana mazuva ndapopotedza nawo ndikati onai mombe dzangu dzapeka anzva dzenyari kutengesa zvikanza tsano ndakakudza kuti anopenga ora tipagadzirisai hapasi kugadzirisika kusvikira auya kuno kwamambo ndakatoti makorokoto zvaiuya kuno kunyanya aiwa zvaita zvakanaka amai chokwadi yekuti mutengesa zvekufuya aiwa ndiri kufa mombe dziri kufa ndeti 6 ndichivashedza kuti vamone mombe dzafa apa ndatopa mutiti mombe dzafa handirengu kana dzafa mukufushira ikati mukutengesa dzimwe dziri kufushirwa vandoziva mukufushira dzafa dziri kufadzisa hapana yakutengesa ndakatengesa wane budira ropa muchiti uyai wakanda ndine bhizi ndezvatengwa nemurume uchameni sumbukati wakamira zvako ipapo wakatenga mombe kuna amai ako ndakatenga mombe ngani
kutaura chokwadi kamashonganyika vachareka mudaro chokwadi chiripo chokuti kugara nekugara tichitenga mombe ndaitenga mombe kumba kwa baba vasipo vamwe varipo amai ava vakazondifonera kuti ndikutengesa mombe yekurwa ndinotenga mombe kusva mombe kasvika pane vana vavo komana vacho kutaura vavo ndatenga mombe mati mimi munotigara tichitenga mombe kwavari vasipo varipo handiti vasipo makatenga kangani vasipo kuziya makore apfuura nditondinoti ngani panotenga mombe dzakatiwandira kumbe idzo dzazvina bhuku nei dzinaro bhuku rikushedzana baba maikiriya sei baba vasipo apa zvaitika zvokuti pakutenga vasipo kwandaita ndaitombofonera navo baba ndichitenga mombe nokuti mombe dzichikiriwa iyo vasipo mari maipa dzimwe nguva ndichipa amai dzimwe nguva dzimwe mombe dzandatotenga padanga pa dzaitonto dzemwana musikana ndimona ngamfonera ndati mutaure nhange dzemusikana kumombe dzamuri dzapedza kutengwa ndedzanini ndedzangu dzese mari ichiwanani amai anewana pane mombe dzimwe nasikana ripa mirai tizwe ibimba mari maipani pandikatenga mombe ndaipa amai dzimwe imwe pamwe paitito varipo ndaitovapa futi vava ndozokuti upenyu tingogara uso izvi zvikasvika pamombe 1 yandikatenga izvozva ndisingazivo kuti pane nyaya dzavo ndikangosvikawo mai vachitengesa mombe yaitorwara uso ndikati manje kuzi ndagara ndichitenga ndatenga mombe handina kuziva kuti patova nenyaya idzi papese kuti ndaingotenga mombe kubva kwababa mati munogadzira ambofana tonzitemba mashomai baba mati mudzimenyu muri kumuda ke ndiri kumuda dambudziko iro riri ndo rimwe ragozha mudzimai handimurasi dambudziko ragozha ndori rekunditengesera zvinhu ndo rangotadzika chete ipa ratadzika plus kudai ndada kumusiya mambo kudai ndakamusiya kare takaitirwa zvakawanda chihure chichi kana wacharega anyatsokuudzwa zvikanzi baba akandisitebha kuroorwa kana zvakadaro hasi dambudziko nodai maida kumusemera kamusiya kuti dambudziko makabvira makaritakura chena ndizvozvo amai unochiri kumuda ndangopatongoshiyana zvinhu anjambobva kwasa bhosi pa7 years achini ndikutadzira amuchamuda ngetongoshiyana zvinhu amai tererai kuno amai materera murume wenyu muri kumuda here amai hamusi kupindura tati murume wenyu muri kumuda here indaibvudzi tiri kuda kuenda kwanzi murume wenyu muchiri kumuda here ndichambomuda but tingoshiyana zvinhu usamhanya mberi zvirai mubvunzo chiri murume wenyu muri kumuda here amai itetomwe sanzwa handichamuda amuchamuda saka zvinhu zvamuda kushiyana zvinhu rudzii kuti bheke tashanda tese nemazambira abudisa makatenga dudu bike negejo nengoro nemombe dzasara 3 right nepasindi pacho tongoshanda nemarata ndakagadzisawo ndega nemari yepamaini ndizvanongoda kuti tongoshanda ko vana muita semoshana kuti vana aya vanongoenda kwese kwese unoenda kwese kwese kuzva zvadii kuti imimi zvamati murume ndima akushanda vana venyu mukuvada handiti amai vanangu ndanhasi ndinavo ndikuvakubatira kuzva zvadii kuti zvinhu aona sezvamaishanda semaishandira vana venyu ngetongoshiyana kumakashiyana munopanza dzenyu munopanza dzenyu vanosara vachishupika ndipetakatenga tatiitira kakatiyo pamhuri yacho pakaenda kwacho manya hakusiripo kana patenga dudu bheki ndati ndatengera bhoto rangu riende kuchikoro patingoenda pasi riripo ndikati masambia autengesa ndikatobudisa kuti mombe masambia yaakutengesa asi bata zvoendati pasi riripo nekuti ndikati hundomuda stiroka ndinongoshungurudzika chiramba nichingoya kwamambo chete zvima zvinhu zvandaita apa yaita nguva ichingotenderera nyaya vachingotiza tiza apa irake tinakubata wakati akatobata zvairake
kwezi zingumbo dzamaitengesa murume asi wandichera mombe andatengene chirwere pozi mbokapangani 6 chiti uyai pashaya kuti mwana mukomana uyai muone mwana ndiri kumadinda havana kuuya doni ndiite sei ndatoratidza ndega mwana vari kuno kuuyai one mwana ndirinitega unonankurunga uya muone vane ndiri bhisi mombe 5 6 nechirwere idzosara ngani kuda kuramba kwamakuta murume mada kudzoka kwemurume yako aiwa ini anombondeka kutondinyepera ndimbokunyeperai uboni ndipikisana nedare manje nditi ndakamhangara kurwadziwa 7 years alright muri mai amai tarisai kuno makaenda kwahaward anombasungubozezvisa kutondinyepera deni andimugdzinasambombika deni ndakabva kudhara desambogara pamusha ndichirima ndichita sei ndichita sei hamuna kuenda kwahaward aiwa handina kundinyepera ipapo aiwa atsautsira apipa zvotondibata totsautsira ipapo ndaingwa mushungurudza ndisamboya kuno kudare ninguva yagara 7 years ari pamnekwati angonzi ndiri kumozambique atsautsira nawe yagare yondurire pachena ndita bofo ndoita dumba chingondiregerera ndichingoshingirira chigara yamai mapepa koti ndati ndikoti che airamba mapepa mapepa yake yaisa achiramba chingotiza aratobatulwa rati tiza batulwa rake tsosi ndambotulaa ndambogara ikoko mati handaiziva kuti zvazvinoita munowana komana ngani ndine 4 komakadzi mapuwa ngoro imi vanza ngoro itora imwe yekuti ngoro ndinosira vana vangu nenda kuti ndosira vana vangu ipapo saka dati tingoshiyana tudhibhaikese pagiraundi mari yangu ine pangoro chete wozangararamise meji ndamusimudza taitambudzika kuwana chii ngaisa tudhibhaiki tengesewe nemari mazambia takaisa mombe tiitese tatafikisa wachombizi mazambia yakutengesa ngaisa apa ndoye mapadza i ndaimushedza kuti uone mombe dziri kurwara ipatokurwara airamba kuuya ndimuite se ndimuteerere kwaanogara ndimatiba 4-5 mombe dzichingodona gura paramba ndarima neubofu handina akundinyepera anembokuvara ende atotora chibava akatengesa akatora toki akana nai toki amutakaisa kupitoki wainde dzangu ini ndadzea kwagudugudu matoki tatene chibage asi aitora matoki chibage bhinzi aitengesa takapofumara imamsu kunyepawo aiwa handinyepa aitora toki murungoti yatonyepa imamu sinyama munyepa ori nyaya bose ndaifa kuti yakanasiwe dakauya takapera kare nyaya yangoda tiza kurokuti mazino matauriro amuri kuita manjika anonova matauriro amuri kuita maitiro amunoita anoita kuti vanhu vafunge kuti munonyepa aiwa neperera 7 years anyway iwe unemwe mudzimai ndio warugara naye ndinoenda kuna mai avo pandaku ende vanotaura kuti hanzi ndakasungwa iva mai avo iva akasungwa na imi makasungwa hanzi ndakasungwa nomukadzi wandinaye ouyo kumbawi ndichakutoona ipapo munoreveka kuti akasungwa kana kakakubva ndakanakomari kunokumira so handiti zvino zvinongoitika ekuti ndiziva nenge zvichitaura zvinhu zvanhasi anongomira so handiti oti ini kana shungunewa handini ende zvauri wewo ndofata kundiudza mashoko yakaremaremba obatikana anobva aenda saka iwo murutu yakasungwa kuti akusemei ndezvakaitika paari ndozvakaitika amene zvangore pozi hadi kuti haba hambondiba ndikubati ndotodhura ndimashoko yake mantiza mumba kuvamo zvambofana vanotiza mbabati ndototmai venyu vanotaura kuti iva nezvenyama avachada shiya nezvinhu yabhudhi wacho ndakambovataurira sai zapinze bhudhi ini ndinovada zvineva kuti avachada toita sei motibetserowo ipapo mungaitewo sei asi ndinoada aiwa matikwa maini murumaruka matikwa ndokuda amai ndashungurudzwa namazino kana ndakava ndakazvimba roku mazino yake ndashungurudzika manza
musoro kuone elementu ndakatsikwa musoro ndakazvimba roko but kuti musulungise ndakatadza soona chitanza mama siyai tipagadzirisa asi nditi pamwe mbiyangu achazondiona marwere andiita auya Sama kuti chi? saka inini aiwa here zvinhu zviswa patingosheyana ndiendezvo nyaya inenge yakasimbirira kunyaya yekusheyana haina kusimbira panyaya yekurambana muri kumhanyisa nyaya yekuti kusheyana osika ndendika mfunze munze bva andiitika kubva auya kuno ukanditi ende mama unge apindi echikafa atenge asi dudu bhaiki yakabva pangodhi wangu ndeyekusapuraya uku mazambe yakutengesa mombe yakatakaburitsa mombe tiri naye muchombizi ndeyekusapuraya uku saka nondiite sene wana pana ndiri bofu mapaona okay ni ndiri bofu nditausei kana ndinoichanganyira nemese makatere pandakaenda kumba zvamakareva mambo kuti kana muchisvika kusangoti straight kumba pane dzimwe dzakatodzika dzakarema dzekuti idzodzo ndoda kudzifambira bhudhi wacho achava basa mwanasikana nabhudhi vachatouya kudare vaita murume nemukadzi kuburikidza nekuchekera kumai ava vanhu they are dangerous. maini ndiyani ndeyamai ndebhudhi wavo nehanzvadzi yavo mudzimai wacho saka pane chipina mudzimai wachona akatorambwa akadzingwa nyararai amai vauti vane maini yava vaiti maini vane yavo yavakazengwasira murume achiboita kugadha ona ndidzo hawana maini ava anonyeka maini ndebhudhi wavo tine makomba taitatu handinoza tiripuwa makomba makomba aya ndiataishanda saka tishanda makomba aya yedu anga siri kubuda mari ndobva ndasiponsei mwanakomana taona kuti bhudhi wavo arupa mari amaya ini ndiri kushanda ndisubwachi mari ndiri kufira mahari ndobva ndanzvengesoka mari kangu kandaisponsa maexpense aya ndobva ndapa mukomana ndinotenga bhaiki ndobva tenga bhaiki mukomana wayo ndobva pandukirwa achinzi apa mari kubi kumaini ndobva ndazvabudira pachena tsano ndikati no imari yangu yemaexpense ndanatenga bhaiki ndatenga bhaiki iroro ndobva ndaona kuti nyaya yabuda ndobva ndaenda naro kubasa ndobva ndakurishandisa chishandisa uku ini ndikaita kamari kadikidiki pamaini paipai ndorohwa demo andarohwa rere ndikuenda naamai ava yarohwa iyeye nabhudhi wavo isusu tosheyana nevakomana vaiva right akazapedzisira akunoturunura madrezi anodhura mu100 something anditika vakuita nayo medhi mari yeye kubva ipapo abata mari iyoyo kubva maine yadzikira saizvezvizvi pauya kumbawo mara pachisina vakutengesa zvipfuyo nezvibage tikarima izvo zvikana kurima anashungu nako neploti nini eploti 10 mvuru dawe farm ende ndipa pamba pacho apararike mumba inoishat ndichingosvika ndichibva samwe ndichitengesa mapadza zvandiri kuita izvi kunzwa kuti handi test eropa toenda kutesti eropa ndobuda zvakanaka ndichingobuda ndichidzoka handi kutesti eropa ava akutedzera zvikuitika munharaunda imomomo ndikafonera bhudhi wavo anoti tsana inga vandimuza kuti handi pfungwa dzake dzaashoma ndikati dzaashoma sei dzaashoma sei anopenga sei ipapa aifanira tinawo muno mudare ndakatovaudza dheti redare ndikatsano zuva rero akukwana muri kuuya here zvikanzi ndiri kuuya tsano hawi mukadzi akadzingwa neiwavo iwo mukadzi wabhuti akadzingwa navo aiwa akadzinga mukadzi agara aneusikanzwa kunzvenga vachivirirana kusvika vabereka vana vavo 5 asi rwendo huno wavo akadzinga ende raruchema nevavo taurichema navo izvo zvari pana pamazena ndoparugara wokadzi amai matika murume hamuchada nde zvokuti kana makati takati dare akati pai murume unyushere nemunomba ndingatanga tatoshiyana zvinhu zvitsindomupa aiwa kurambana ndokusiyana zvakasiyana zvopedzisira kwokupedzisira vakatanga vapedzisika muchimurume kudzwa ichi semuchinzi mumhanyira kundosiyana dare akati murume unyushere nemunomba here ndomupa munomba pamusoro imamo ana advantage yavainayo iwe adzimai vakati vakupa shere nondotambira here kana pari pano padare ndingatambira hangu but nekuti vanenge varipo pakati pedare ndinotambira asi ndowada
pane vanabvunzwana kana kanasaudafunga kuti mushapari kupisa vakataura nyaya yevana vana vari pamusha izvezvi vana vakomana vari pamusha ndivatu vari pamusha izvezvi hapana mukomana mukuru ndeyavasapota akamudzinga akaenda kuimba yedu kumvurwe yanotora mari kumaloja iwawa yanotora mari kumaloja iwawa ndobva awanzwa awachinyaya nomwe loja ndobva atama futi akutoloja pamwe asimba tiinayo nemarooms akawandisa imba iyoyo maloja acho anoita kuwadzinga ini ndichiti zvamukuita hazviite zvokukwadzisa izvi stiru mari yacho akatora tandiratidza handiratidza izvo zvakati ndoda mari kuna bhodhi wavo mari inotumirwa ini ndinogara ndisina mari ndosaka ndazotanga kuita basa iri rekuodha zvimapadza izvi ndichibetsera mudzimai wandinaye iye zvino izvi mudiki wachona matongo mndu mudiki ndiye akutondipawo mari yesociety ndichiodha tichidzorera kusociety ipapa ndakatobva kunoodha ndikatenderedza odzorera kusociety hakuna mari yaanondipa awa hakuna aiwa matimimi paamebvunzwana vakazipamba pane vana vangani vari pasara wari driver zvinoti idriver nokuti akudrivera padhuze nemaini yasara pamba asi ipapa akamudyira mari yesu amai matipamba vari vana varipo vese 5 varipo akudhivha mumachina musikana ari kushamba nabhudhgo wautaura uyu mwacho ngomana akudhivha kumupinge vatobva ipapa pamba iso vese vatoripo aiwa pamba pari nhasiwo mune vangani ndine 3 varipo pana simba nemukomana simba nemudiki wacho nemukuru wacho akudhivha pa mukuru akudhivha kumupinge akudhivha kahapoka amunhu anozoshadia vese akudhivha saka haasi papa penyika pane hwani aripo aiwa ipama makapedza kutokaneni baba ndakabva kumusuno usuno upi achareka wakandiona ndiri kokomprisa kana enda akatombotaura navariko nyaya takaita tesitirenatenga saka vana vachiti mai ndi vakaenda uku voenda kumapurisa saka ini vamwe vana vanotombotaura navo ndichitaura namaya nenyaya yekushupana kwavo vanoenda hamba mamune noise vana vavo musuno takanzi manyai please kunokwaita honda apa tatiri kuconzession kachoti chimirirai musi wedare si hatina chitokisa munhu kana tabata munhu chimirirai musi wedare saka nenda kukanimutora hatina time audzotedai polisi kusvika vachirovana takatovaudza zvese vanoti hakuna abatiki asingabatike ndo vanozvisa futi pane mwana musikana akunzi mwana musikana mwana musikana mbomira amai mwana ane zera rakaita sei antoine imba yakanoona 2 ndiani marori baba mwana ane imba yake ane murume wake iye ndiye ona murume wacho anoterawo iye vamasitera vatomubvunza mwana ane chokuita maino anga ari bhaya authority muofisi masekuru wake asi iye zvine zvaachawirirane zvachose nekuda kwaamai akatosiya chii chakaitika amai akanzi mwana yakubirai mari uyu musikana anoti mari yasekuru wake ikapera andirika atengawo neyake pane yaidzi kusika pane zviripo right amai matimi akuchada murume mukuimbisa kudarira mambo ndarokoroundiro chikuti handichada murume zvishoba ndaneta nekushungudza nekurowa bhozi ndati pamuita basa ndaneta kurowa nekurowa mukadzi yenyu hamuchada murume arigeri zoro tingoshana zvinhu zvizorori zvavo ndogona kufa pamusoro pane munin'ina wavo ane vana 5 akasiya imba ava ari kudzingwa paakunyadzisa kuti anogara futi papi ipapo mirai pana ava ndivakakwira dara bongo vachiti uya undiudze kuti uri papa nditi ko makadi kukwira dara muchiti uya ndikurambe aiwa zvoti zvandakaita ndakaenda kuti bhozi vakanditi iwewo yakaita sei zvandataura zvo yakashata ndipakabvira ichingoda ngobudisa murume kuti handikwanisi kuti ndare newe nditodhura 5 zvingondishungurudza ndikati nini oraiti chindiendesa ora chivanza aiwa unoenda wega ndipakazotama vakabuda vakaenda ukoko pamudikuna imi manyusa samanziti uya kudare kuti taurire kuti uchiri kundida here handirika asi nyaya nyamutaura muno munhu yekuti handichada chi murume koma makadii kunyoresa kuti uya ndikurambe mudare ikuti zvazvaita mashoko andinondo dzotaura pa dzakawandisa kuti ndiri kuwatadzira kuti aseka ini ndichigara pamusha ndirini ndichishungudzwa ndirinini zvandibata-bata ende akanditi nhunga yakadai so iwe watobudisa wabva ikoko wachishungudza vachindirowa ndichingonyarara zvandibata-bata nyaya yagara yachingondidaro kana unoda kupatika
buda pachena 7 years. Mambuzuka iri zvamabvunza namama. Ndazvinzi. Pindura izvo. hanzi makadi kuti vandikurambe kudari Ndisaka tauya tiri. Nokuti kana chiverenga pfungwa dzega dzine zvinhu 2. Mauya muchiti handichada murume. Chechipiri muri kuti toda kushayana chi. Ndopane nyaya yenyu kuti zvishayane chi. Nokuti ndikumutadzira. Nokuti dai tikati ndigare naye sihambo parika haite sei ndingokuwara kusapota vana kuita sei. Ndichiva ndamechiti mwana ndisapota iye vari kumerejo. To Dubai chinde yangu dai vachiuya nani nechimari chikapu hapana. Uye mazambia kutengesa ndakanaka. Amai ava vabatwa neshungu neshanje. Shanje Nyarara idi. Mabatwa neshungu neshanje dzekuti uyu ane mudzimai uyu. Mari yese yamunobudisa imimi iri kuperera kupi? Dudu bike yenyacho iri kushandira mhuri iri kupi? Saka zviri nani ndirambe chii? Murume Paradise. munofunga kuti here mimi imba yenyu haigone kudzokera kuvakika zvakanaka nakuti mudzokerane chamunyatsoti timboteerere munhu zvitogona mamba mai muri kuona sei? Waya ukagara. Overtime. ndakata bofu 1 bofu Right, zvakanaka. Tingaramba chibvunza mubvunzo yemunhu asi sachadi. Saka chiiseka chiratidzo chekuti hamuchada murume. Passport yangu. ndokutara vakupedzisira zvese Mune chi? Passport ndichitupa zvese angatora. ndakatora kuti mwoyo kudaro Ndotoramba. Aiwa. Dora. mandina mari yebhazi ndoyasara. Alright, zvakanaka. Inini ndiri kuona kuti ndiri kuona kuti ngaticha John. Ndinoda kuti amai nemi vambofana nyaya yenyu haina kupera. Manzwa chimboendai munonyatsa kufunga zvakanaka maringe nezvatakurukura muno zvemhuri yenyu. Imimi kana maenda muchifunga nenyaya yekuti mudzimai hachadi hashandi, kana mune zvamunogona kuitira mudzimai nekuti ari kukomblera nyaya yekurohwa, nyaya yekushungurudzwa, nyaya yekutorwa mari, kana pane zvamunogona kuita zvinogona kuti mereji yenyu iendere mberi muchigona kudzokera kwavari moita. Kana muchiona kuti hazviite hazviite. Ima amai imi tiri kuda kukupai kubva nhasi kusvika musi wa16 December patinodzoka. Mwoya makanyatsofunga, makanyatsobata rimwe chete. Manzwa? Mabata rimwe chete kuti nhasi uno kana ndiri kuti ndiri kuramba muchiti makunoramba murume uyu mwoya makarongeka nyaya yakuramba chi murume wenyu. Kana muchiti ndifunga mambofunga zvakare kuti ndifunga paipai tinogona kudzokera tikagadzira apo neapo neapo neapo. Handi mazvizwa tozosangana musi wa 16.